Welcome to TFA Files TV. Ngoni Manetsiwa has responded kuna chipo the tab koza achidedzera kuti ansandambo kudyira mari yako uri tsotsi uri hure ndiwaitoda kuti ndikukwire saka ndakazviramba. Wachitaura nhema terai munzwe zvachitaurwa naNgoni ari kuti hakuna zvakadaro anonyepa uyu ngaandinyare. Thank you so much guys. Ukaona uchinyararirwa uchiita zvinhu zvisina kuikwana, vanhu vakukunyararira hapana kupusa nokuti vanopenga. Pamwe pacho nyara semunhu mukuru, especially uri baba kana kuti uri mai, zvimwe zvinoda kakunyara. So ukaona uchingotuka munhu asingakudzorere, anaiwa unzi kunyarere, kunzwa kuremerwa kuti but munhu inongomutuka haadzorere, kandichii? Ndoda kubatsira vanhu vanodaita cyberbullying nekushandisa Facebook neinfluence kuspreada nyaya dzisidzo kana nyaya dzenhema. It's a bad habit nekuti one day unoexposwa, because vanhu vanokunyararira vanenge vaine information ka iwe uchihumana unoexposwa nenyaya yekuti uri kutaura zvinhu zvisina substance. Utaura zvinhu zvisina substance. Saka ukanyepa paFacebook nenyaya yekuti vanhu paFacebook vanoda nyaya, you take advantage yekuda nyaya kwevanhu wonyepa. Pana vanhu vanoita drama paFacebook vanotouya vachichema achinyepa zvake, because vamwe vanoita mutoriro, vamwe vanotamba nje. Munhu anotouya achichema, ndine mufana wangu Pogba anotochema asina kana chaaitwa, anotochema ane tarenda racho. Saka ndoda kungobatsira kuti vanhu kana vakanyarara vanenge vaine zvekutaura. Ndochekutanga. Ndaona sisi vangu vandakamboshanda navo, sisa vachipa vachitaura nezvangu vakake chipiri I think vakambozvita futi kudhara pandakaenda kuGermany apa, kuti hanzi ndakavabira page or something. Page haribiwi apa, vari kuita live papage racho rikunzi rakabiwa, saka unoshaya kuti zviri kufamba sei. Right, chekutanga papage taura kuti munzwisise guys, muno muZimbabwe monetization haiite because tiri under masanctions. Pane nyika dziri eligible for monetization, ndo chekutanga takazodzidziswawo nevanozvigona. Chechipiri, unotsvaga munhu waunotrusta kuti akumanejere page rako ari outside kana kuti ari mumacountries ari eligible for monetization, ndokuti utange kuita mari. Mukaona vese vari kuita mari either vanenge vari kuSouth Africa, South Africa ili eligible, kana kuti ari Nigeria. Saka haungoedhe munhu, unoisa munhu waunotrusta because unogona kudelete ukabuditswa mupeji rako rinoenda zveshuwa. Saka kubirwa peji rinoita Facebook, chekutanga ndechekuti kana wakumonetizwa rinokuudza kuti matools auri kushandisa either mastars, mareels, maads, mainstreams ads, izvozvo zviri kubatanidza monetization content yese inenge yakakombainwa yongokupa total figure. Saka inokubatsira kuudza kuti mari yako yawaita this month ndeiyi. Ende kuti monetize unofanira kunge wakaisa maaccount details ako, unless wakaisa imwe munhu asiri iwewe. Ende zvese zvichero pakaiswa madetails asiri ako, iwe semuridzi wepage unotoona kuti Ningi ndiye admin kana Ningi papayout yaenda muaccount yaNingi inokuratidza. Ende inotumira email yakashandisa kuvhura Facebook, inotumirwa ma-notifications ese neMeta. Ndo basa ravo, vanoupdata kuti tatumira mari inosvika $600, inosvika 1000 kana uchita 10,000 pamwedzi nemonetization, inokuudza. Saka you can actually trace everything zvinoitika paFacebook kana uri wemuridzi weaccount. Kubirwa page ka kutohekwa uchibuditswa ndokunonzi kubirwa. Ende kubirwa mari yese inoitika papage inooneka. Mukaona kuti nyaya dzepage idzi dzakamboitika 2 years ago dzichitaurwa neimwe version, dzadzoka futi neimwe version. Saka zvinoreva kuti munhu anenge atambura kana kuti ari kutadza kugadzirisa page rake
out of frustration munhu anongonobaya live otanga kunyebera vanhu kuti ndakavafonera ndikati kana wakafona munhu ane nyaya ine umboo anoti ndakavafonera otora screenshot oti ishi koya nhingi yandakaita handidika ndozvinoita munhu ane umboo. mukaona vaya vanoti ndobudisa manudzi ako ndobudisa mapicture mavhidhiyo ako ndodzinonzi nhema. vanhu vari kutsvaga content relevance pafacebook. Facebook inokwanisa kuita screenshot kana wafonera munhu iwewe uchiti ndafonera mhofu kuti ndivaudze nyaya yangu. wawafonera wotoratidza screenshot kuti iyi mhofu ndavafonera nemudzimai wavo namanager wavo. mhofu vane management ende mudzimai wavo waunodhirega munyaya idzidzi vane management. kana watadza kubata mudzimai wavo inga ungoina 1 musuno ukatadza kutaura kuti ndakabirwa page. saka 3 years munhu achibirwa mari oramba zvafanira ndiriona kuti inini ndiri kuita content mari yangu ichibiwa ndoramba ndichingoita content chete 3 years ndakanyarara mari ichienda. zvimwewo zvinongoda urizina. I think vanhu kana vadhakwa kanga varari ndochokwadi because mbanje dzokanganisa brain. vanhu kana vadhakwa kanga varari zvokuswera vanhu vachinyepa kana recording yeko kuti ndarekodha ningi. vanhu vanoda nyaya vevanoita malive ivava ukangonzwa munhu achiti ndozvibuditsa haana nyaya kana uchikwanisa kutobva papeji ipapo ibva. munhu ane nyaya anongoti right guys ndine umboo tinoona umwe achita malive izvi ndakataura naye izvi manudza ere papa. vanolikisa vanongolikisa vanhu kana wana manudzi emunhu. mukatoona munhu achiti ndine ndozvi zvakaendwa hapana nyaya. munhu akutsvaga content. maskits ari kurema mumastreets umu. tokwadi ndechekuti mastreets ari kurema because content vapanha vari kurova content yakaipa. saka kana usingachinje game rako game plan yako unonyura ukaita frustration wakutsvaga vanhu vari wiki kana kuti vanhu vakari soft wekuoffloadera frustration hazvishande. hanto mukunzwisa zvandikutaura. kana content yarema munotsvaga vari kuzvigona kuti vapanha vangu ndikuona mukuita mari nemonetization zviri kufambiswa sei. ndozvinoita munhu ada kubatsirika. zvokuswera maakuita live kutsva kuti ari kurira izvozvo izvi ndimadhambosi rega nembowashaudha kana kuti ganitsvage nyaya yekuacreatira hazvishande. munhu unogona kungoita content yako usina kutaura mazita evanhu inga mune zvipo vanhu zvakasiyana siyana usina kutombotaura kana mumwe munhu zvokuti nekuti taira hapinduri taira ari soft taira akanyarara wotanga uchitora advantage yekuti ndomutaura sei chekuti nokuti hatauri zvakashata. right. monetization zvainoita mina ndikubatsirei. hakuna chinhu chinoitika papeji remunhu chaasingakwanise kuona ena anokwanisa kungoita screenshot. screenshot ndo inoratidza kuti activity yaitika papeji pako nde 1 2 3 4 5. pane pasection yakatonzi payout. payout inotokudza kuti musi wakati pakabuda mari musi wakati pakabuda mari. iyoyo unogona kutoita screenshot kuti mari idzi dzakabuda dzina kupinda muakaunti mangu. ndo zvinoita munhu abirwa izvo 3 years munhu achibirwa akangonyarara chete nekugona kutaura kwaanoita ikoko nekuchema ongonyarara achibirwa 3 years. zvimwe zvacho zvinoda kufunga vanoteerera vacho. pane vanhu vanobva vamhanya kuposta ningi vaposta kutotega kuda content here komana. content inongogadzirwa nemusina isati na munhu atakambotuka vanhu but content iringogadzirwa tinongowana malikes isina kumbotuka munhu kana kushora munhu kana kuda kudhirega munhu mumadhaka. zvokuti unouya pafacebook uchichema uchinyepera kuchema nekuti wakarwa nembanje kudhara ikoko munotoitira vanhu vakazungaira vasingafungi ndo munonyebera zvakapusa da. vanhu vanoziva monetization chero vese vanomaneja mapeji anakalonga nani mukawadza nyaya yenyu mukatovabvunza kuti munhu anobirwa sei peji raari kurana raari admin unobirwa hawo. muri kunyanyoedha vanhu vakawanda unless wakaedha vanhu hobho papeji pako because madetails aya akachinjwa unonotifaiwa futi kuemail kwako yawakavhurisa kuti chakachaka madetails ako emonetization achinja mari yako yakupinda muakaunti inokuudza zvese. uchotadza kana kuita ka screenshot kekuti mari kupinda muakaunti mamhofu. zvimwe zvinhu shandisai brain musati mabaya life handiti ka.
because muchazviexposa, vanhu vanotanga kuzotya kushanda nemi. Kuna vanhu vobva vari kumanejera vanhu mapage vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK, vamwe vari kuAustralia, vanomanejera vanhu mapage zvakanaka. The guy wekuUK hakuna munhu ari kuUK. Dai mati tititiro screenshot uchitaura nethe guy wekuUK, inhema dzega dzega vanhu vari kutsvaga relevance. Zvidhora hazvichariri, kuna vafanha vakurova maskits chaivo chaivo masvino. Saka vanhu vari kutambura manje kuona kuti to-upgrade sei level, vakutsvaga nyaya dziri dzekuda kuwana relevance. Hakuna kana munhu akataurwa naye. Munhu ane nyaya yake anongoita mascreenshot. Iyi ko yandakaita UK, iyi ko yandakaita naMof, iyi ko yandakaita naTairi. Simple as that. You don't need kuita drama rekuya uchichema uchinyepera vanhu. Misodzi inongobuda. Pogba chaiye anochema asina zvaaitwa. Hazvichashamise zvokubuda misodzi, vanhu vobva vanoita malive vachichema vachinyepa pana paFacebook. Tiri kuziva ika nhuhunhu wenyu, madrama queen. Aiwa, zvidhora hazvisi kurira zvamanje manje ka. Kuna vapana vana Freds, ana Comic Guild vari kurova content manyama, ana wese. Kudhara ikoko ukatosa upgrade ni level rako rekugadzira content unosara. Unopedzisira wakutsvaga vanhu, kutsvagira vanhu nyaya dzisipo. Plus usaasume. Ina ndakanakoya ndakambofonerwa nasisi vangu vachitanzi ndaita problem nepage. Kana muso 1 kubva 2 years ago pa wakaita futi live ndisipo, ngoni ndandisipo ndandine zvinhu zviri. Sometimes they tiri busy. Tomboda kuignora pamwe pacho toona kuti pamwe munhu akarwa nembanja ari kutongoumano zvake. Totozoona kuti zvaakutoenderera. Kake chipiri kake. Apa isi tichitoitawo zvinhu zvedu, toda kugadzirwa mabasa edu. Munhu angokudrega muzvinyaya zvisina kana basa. Nenyaya yekuti ada relevance. Madii matipo mascreenshot emari dzamakabirwa, totangira ipapo. Aito hanzi waichi unopresa live yeutanzi ndaisaderwa foni namai Miki. Tiripo screenshot yacho kuratidza kuti ava ndakawafonera mai Miki vaisadaira. Hazvimeke sense zvinhu zvaanga achitaura. Imbanje dzachitaura, haasi munhu. Ndochokwadi. Plus madrugs itai mashoma please, especially muchita zvinhu zvekutsvaga mari izvi papublic apa. Uyu wakadhakwa unomisquotwa kana kuti unotaura zvisiri izvo. Handiri tangai mafunga musati mapressa live button. Kutanga kufunga imimi wanoteerera imimi also have a problem nemafanzi edu aya. Mukangowana nyaya nayo makunoti repost yo makabira vanhu imi kubira vanhu munokuziya here. Peji haringobiwi zvokumhanya, dai tisinombobirwa here isusu kubva 2016 nanhasi. Peji haribiwe zvokumhanya, rinohekwa. Kwete kuti hanzi ndiri kubirwa mari 3 years wakangoti undundu nekungwara kwese kwakaita kunobirwa 3 years wakanyarara. Mbanje handamboti pane munhu ari kunyeba ini. Ndangoti mimi chingokumbirewo 1 screenshot yezvaataura, just 1. Hanyaya dzotobowa nautaura muze, but ndazoona kuti zvikunyanya ka because zvikake chitu munhu achingotaura zvekunyepa paFacebook. Kufona akati utaure nesu kana tatadza kuwirirana woti record achitaura kuti ava ndakatotaura nawo wota se ndokungwarazve. Ingozvaonoita kunge wakangwara ngwara. Saka mawigi ese nemamakeup anenge achienda pademe risina kana brain. Zvimwe pfungaiwa kumana. Nekuchena kwese kwamune makaita so makatotsvukirira. Kutoita zideme kutoisa wigi kutoenda musaluni. Kutogara 1 hour. Kudekoreta deme risina chinhu risingafunge kudaro. Mbanje mukudziwanza vanhukadzi please. Munokwara mapapaya. Plus kana masuta chirarai. Auye iye adi kundifonera inini am available. Zvakaita munhu akangwara ndirega ndiva edi katotaura nyaya yedu kana wada zvepublic. Plus munhu akangwara chandomuziya anouya kuseri. Totaura nyaya yedu sevanhu vakuru, vanhu vari civilized. Inga takashanda zvakanaka wana. Apa munhu yeye ka 3 years asanda ndambotaura nemunhu yeye but anoita live achitaura zita rangu. What for? Pamwe pacho hatizokunya kana takanyarara zvoti hatina zvekutaura ka. Tokona dai mato nongai zvenyimi furniture, ma headboard manyama.
ini ndototumwa nevanhu vari kuuk vachindipa mari dzavo dzakawandisa izvozvo ndabva kunodhilivha masikati ndokwandaswera ndiri nchiita madhilivhary ndogoba tumari twepeji tumariko chidhori chinoita mariko imimi zvimwe zvinhu zvamunongonyeberwa futi muchingobvuma nenyaya yekuti munoda nyaya pafacebook muchiwesterwa data nezvinyaya zvinangana musoro. Munhu kana ine nyaya anoya neumbowo kwete ngubaya live takutokudzidzisai next time kana muchiapa malive uya neevidence kwete kungoya nekuti ndozvitaura ndozvirilisa ndozvifumura ndozvibuditsa buditsa ndozvikudiko. Aiwa tovaziya kandi vanenge vachitumwa chitori chiklani tiri kuvaziya hunhu hwavo. imimi mune musingaziye kamafanzi imimi munongoti mukaona live munhanzi izvozvo ndikaita live ndoti mufanha wangu nhinga akandituka kana kuti ndoti kuda rashman akandibira mari yangu ndotoziva kuti manje mese mune maita repost kuda akaba but ndikazoti mune umbowo here kuti kuda akaba hamuna. Aiwa ndombo ndatukwa ini ndangoti vanhu kana uchiapa live tangai mashandisa brain moya palive muchifunga muine umbowo chete ndozvandikubatsira vanhu so that live yenyu inonakidza. Hati munoona vamwe vanoita malive ekunakidza vanhu vanotozikanwa kunzi haningi mukana abaya live anotaura zvekunyeba bazve zvichinakidza manje zvenyu zviri kubhohwa zvisi kunakidza izvo ndochokwadi zvineka kudhakwa mukati ngezvidhori zvenyu izvi hazvina kadhati. Dzinorohwa paya zvekutodaro izvozvo ndine umbo ndogona kunomutesta izvozvo makitsi ndinawo dzorohwa zvekudaro no kutoita live achitaura nezvangu thats disrespect. Hakuna imwe inopfuura ipapo kakeshi 2 munhu achidisrespecta musatomboda kuda kusaidhira zvenhemapo kana muri mafanzi ake ndaikoko panapa tikuita zvangu panapa panonzi pahodzeko pano so ndikungotaura mapoints handisi kutuka munhu kana kudibha ndida kungokuonesai kuti next time kana muchiteera zvemalive zvevanhu vakadhakwa reasonaiwo sevanhu vakuru kwete kungoita repost muchititega pazvinyaya zvisina kana musoro handirika tikutofara nevhali izvozvo izvi vanhu vamwe vari kutoenjona this is a very nice headboard yagadzirwa in touch of class amai vari kunakidzwa neheadboard yavo munhu akutanga kutaura mazizita edu get away man taakuzokutukai imimi naye mufunga kuti kusvuta kunoshamisira tokushaudhai mbatona takanyarara mufunga zvine basa reko izvozvo zvokuswera muchikuda vanhu mabloggers vobhanda kushandisa mazita edu zvinyaya zvisina kana basa vachida kutsvaga relevance munouya isi hatina munhu watakamborambira pana wobva wanoya panapa tichiita nawo maskits right. Saka ndokukuudzai kuti please kana musina nyaya dzekuita pafacebook munongokumbira kana muchida relevance kana muchida kuacta namadam boss kana muchida kuacta nani whoever munokumbira zvakanaka. Thank you ako Fatima yadu yakuseri ndikupe catalog titedu zvokutengesa furniture munoita live achi but misikirire kuti mune muchinyeba muchichema munozvikwanisa sei iskitika iro rakatopenga inga muratidza kuti mune chipo kana munhu achigona kuchema achinyeba chipo kaichi ko munhu atadza niye kushandisa sichipo ita maskits kwawo ko zvokuzonyeba nekuda kutaura nyaya dzizvo ndokuzvipo kana uchikwanisa kuchema uchinyeba ya good actor. Saka guys ndati ndingokuyambirai musaswere muchitendedzwa musoro nevanhu vasina nyaya. Munhu kana abirwa anoziva zvekuita handitika munhu anoya kuseri aiwa ndinobachiwa nditomboziye zvefacebook ini indoto rangu rirotomanijwa nakalonga ndiye anotomanija rangu handii like kudhara kuti taitomanijera pane mupana anga ari kuchanda ikoko aite manijera mapeji aitirawo zvekumanijera ndo aitaitokumbira kwakusati kwautombomanitiza mapeji edu hobha ngasita kana ire rake rangasita kumumanitiza risina kana mastars ranga risingaiti
tonzwa munhu akutoti anzi ndabirwa. Obirwa? Unobirwa chii? Funga kuti kuita mari paFacebook zviri nyore. Hazvisi nyore. Hazvisi nyore. No, maheadboard akachipa, munouya kuseri ndokupai. Munouya kuseri. Mashure ikaka $100 $120 akachipa zvekuti. Uyai kuseri ndokupai. Handicheusi yaro. No, anenge aine nyaya neni kana tinataira anongomubata. Vanobhuyiwa vane nhamba dzedu, saka musapedzerwe nguva muchiitira zvimalive zvekunyeba izvi. Vanhu vanenge vakuda kudzokawo mugame zvinenge zvakaoma mumastreet, but otherwise hapo hapana kana problem, anoziva zvekuita. Zvimaghost hatientertain izvo, mupedza nguva yenyu mukatuka. Pano tinoti isusu chero mukatuka kubva 2016 maingotituka nichi chakachinja. Izvi zvedu zvekutofaya takaenda, hazvichinje anything. Chero uriwo wakaita ghost, izvo maghost isusu vakatadza vese, vakamboita majoint vakatadza. Vakazvitadza kudhara. Atabvumirana munhu wese aita nyaya yake Madam Boss. Last time anzi Madam Boss, zita raMadam Boss rinodiwa nti chero vachinzi featuring vanongonzi Madam Boss. Unotoona kuti munhu ada kutrenda. Ko Madam Boss vanopinda vapi? Apa aisa atiti hasha wangu, isi tongokudza. Kana watora vanoregedza ndikoko, life ndeyako, tongokudza chokwadi. Next time kana mune maproblems nesu tibateyo motiudza, kwete kuswera muchihumana muchizviexpose paFacebook. Bosi chazodedza vanhu vanoziva Facebook vokudzai kuti raita ndepa page penyu titirewo screenshot yezvamuri kutaura, mozvishaya, munoya mukanyara panapa. Bosi munhu kana aitirwa zvaaitwa, Facebook chakanakira anochengeta record yezvese zvinoitika. Hauna chaunoita paFacebook. Email, as long email yako iriyo pavhisa page inongotumirwa. Hanzi zvimaghost zvechinherera. Zvimaghost kuzviona zvisina kana nyaya, zvezvingotuka. Wakaba kubeiko chinobika. Chii chinobika ipapa? Vanhu siyana naMadam Boss. Zvokuti mani kana mine nyaya neni tuka inini, zvokuda kupinza Madam Boss, munogona kungotrenda musina kutaura kuti Madam Boss. Sinoti kuti mafollowers awande kana kuti maviews awande munofanira kutuka Madam Boss. Chero usina kumbotaura taira, pana vanhu vari kutoita content yavo izvo zvakuita millions of views vasina kutombotaura kuti Madam Boss, vakawandisa. Saka unongobudirira usina kutaura zita revamwe vanhu. Usada kutry kuda kudrega vanhu mutsvina dzako kana kuti nyaya dzako, unongobudirira because kana uine chipo nacho hapana munhu anombokutorera chipo chako ufunge. Kana content yarema munotaura kuti izvo zvikuremerwa, munobatsirana wani. Isi tinombobatsirana, totomboekitawo nevamwe masocialites wani, hapana kana problem. Wapana vamwe anotoya panapa vachitoekta, hapana kana pressure. Kuti zvokuti anoti Madam Boss anosvikika here. Mari yandakapani, hanzi mari yamakamupa kupani ko? Imunda muchinyeberwa zvakaposa. Mari ipi ko yandakamupa? Hanzi ndakamupa chii? Unoziva kuti ndakutobhiliva kuti vanhu vari kumajerika vakawanda vacho vakapikira mhosva dziri dzavo. Zveshuwa pasina Madam Boss hapana content. Munhu wese aita kanyaya kake Madam Boss anoda kudregwa. Chero ari chizukuru chekuzasuka anongonzi Madam Boss. Mana songa yese yaMadam Boss ndeyaningi. Madam Boss ndiyo rozita rokudiwa iro. Munofunga kuti muchamudonhedza here? Makatadza kudhara ini. Anenge ari secret admirer, tokuvaziya kana vange vachinakirwa, vanoda kuitisika level iroro zvichinetsa. Chete munhu akaita live asingapindurwa anotanga kutaura chokwadi achinyepa zvake. Madetails apiko, madi kuti tipe screenshot yemadetails acho. Kwai munongoudzwa zvinhu zvisina umboseko muchingobhilivawo. Zvimwe fungaiwo kana brain hazishande here. Mukaudzwa kunzi ndakatorerwa ndakachinjirwa chakati, tipewo screenshot yezvakachinjwa zvacho. Ndozvinoita munhu ane nyaya. Kwete kungotaura kuti ndakabirwa ndakachinjirwa madetails. Uripi?
tokuchinjira madetails repeat. Tine mapeji ane millions of views, millions of followers. Tozogoba sha chimbomira izvozvo. Hatina kana utsinye nevanhu, tinobatsira vanhu vakawanda izvo. Toitireko utsinye? Why should we do that? Munhu kana aita content yake inongomubhadhara, tinobireko. Hatitombozvizive zvemapeji ekumanija. Totoitawo zvimwe life izvo zvinei zvemapeji izvi. Tinei nazvo zvemapeji izvi. Zvinhu zvokuswera muchinyeberana. 2 years munhu achibirwa akangonyarara kana iko kupusa kwacho. Munongobvumawo zina basa imwe ndimi makazungairawo futi vamwe mune muchingobhilivha zvinhu zvakadhakwa kudaro zvisina kana evidence. Saka next time pfungwa ngadzishande. Pfungwa ngadzishande please. Kushanda chaiko. Tawirirana here comrades. Zimashisha wada kudhipisa iwe. Anyway, ndingotaurawo nemi ndikuudze kuti content iyi inokwanisa kuitika usina kutaura mazita evanhu. Iwe mari inogona kuitika usina kuinvolva vanhu. Uri kuti iko iwe swaga iwe. Saka munhu akangoya achichema zvenhema pana motobhilivha ngaabudise ka evidence ezvaataura. What truth are you saying? Musanyebero makazungaira. Truth ipi ko yarataura? Truth chi chinonzi truth. Give me your definition of truth. Vanhu vari kutsvaga ways dzekudonhedza taira ka. Mune muchienda kushopu kwake muchida kunyeberwa ngavanhu vari close muchitsvaga nyaya. Mashaya ka maakuda kuita malive ekunyepa. Nai. Aiwa mazvinzwa. Kana iye akateerera azvinzwa. Hakuna munhu anobirwa page 3 years akanyarara. Kudhara ikoko. No, it's 3 ball. Ngati njoivhali namadam. Chimborara pambedha munyowani airport. Handiti? Ndajika. Peji ripi ko imwe vanongobvunza nyaya dzepeji. Isati nyaya dzepeji. Hatizive nyaya dzepeji. Imhepo idzi dzechipfuura. Chiri pese patinoita something abashaya mhepo dzinosimuka izvo pane chimwe chida kutobaya futi live. Bayai malive chero muri 25 makazvitadza kudhara izvo. Muri vana vadiki by far. Tokudai muri 100. Madam Boss is a big brand. I know. Three years munochibirwa nekungwara kwawakaita unonyepa here. Hazviite izvo zvakona zvakapusa kudaro. Kana isusu we are also disappointed in you nekusafunga kwako iwe nako. I'm also disappointed nevanhu vasingafungi vanongoti munhu akaita live nayo nyaya idzodzo. PYA utsinye hatinawo same. Ngakugona unoziya wani iwe. Thank you Joyce. Guys, zvati timbotsvaga hope. Musanyanya kuzvisa muhana stereki. Vanhu vanenge vachitsvagawo relevance zvinowanikwa. Takabvira kudhara nichingotukwa isu. Malive tunoitirwa everyday hazvisi zvitsva.
aiwa mari totsvaga yedu, hatina need yekubira vanhu, tobireko munhu ari kutsvagawo mari kuraramisa mhuri yake, zvichiitirweko. Hatomboencourage zvakapusa kudaro. Hatitomboencourage vanhu vanobirana, not even zvecontent, ngobirana in general. Hatitoencourage izvozvo, because mari inorwadza kutsvaga, inorwadza kushandira. Hapana munhu ane kodzero yekubirwa, hakuna munhu ane kodzero yekuitirwa zvakashata. Munhu wese ane right yekuita content. She needs a manager true. Management yakakosha, ndo zvimwe zvinhu zvinoita kuti management ikoshe mubusiness. Haungohumani. Ukaita management unobatsirika, even pakaita madisputes unoziva how to handle them. But kwashaya management mangobaya live, chinhu chese unofunga kuti chinosolva paFacebook, Facebook haisolve. Chero dai wabirwa zvemashuwa, Facebook haina mari yainodzosa. Mari inodzoswa nemunhu akubira, not neFacebook. Saka next time please batsiranai, musa support zvinhu zvakadhakwa, uye musangoti zvinhu zvese zvaitwa nelive chero munhu akachema. Pane vanhu vanochema vachita drama, vatumwa vanenge vaine maagenda, tiri kuvaziva vanhu vacho. Inenge itori team kuti mudai mudai, ende zvakatonaka takakomedza kuabata. Imagine dai tichi kushanda nawo izvozvizvi, ndovaya vanogona kuzongoti wakandibhinya. Unosungiswa kani vanhu ivava, vari dangerous vanhu ivavo. Ukaona munhu anoyapa live achinyepa nezvakwa asina kana evidence one yaabuditsa, munhu yeye can kill you, akatokuvenga. Ngwarirai guys, ngwarirai vanhu vari kuuya mulife dzenyu, havasi vese. Anenge aine problem neni anongofona togadzirisa nyaya. Otherwise as far as I'm concerned, handina chikwere chemunhu, handina mari yemunhu, handakadya kana dhora. Tototsvagawo yedu. No, chokwadi hachivhipika. Chokwadi hanzi chokwadi rina manyanga hanzi hariputirwi. Saka kana paine chokwadi chinongobuda. Ari kunyeba achanozongobatika kuti ndingainyeba. It's too late, taira makatadza shem. It's too late. Try zvimwe noti zvekuita zvimalive zvekupenga, zvimalive tanoita nawo kana. Try imwe strategy noti zvimalive zvakaramba izvi. Handiti chibatsirana ikoko mushare whatever zvamunenge mataurirana ikoko. Kana newe unopenga futi Natasha, mapenzi anotoziyana. Dzimwe nyaya dzese dzinongoitirwa malive kana dzimwe hadzina basa, we just ignore and move. Hadziti mise kuita zvatinechida kuita izvo. Ungangoti kambwa kese kahukura ungocheuka here, ungasvika here kwauri kuenda. Dzimwe unongosiya imhepo dzichipfuura, ungosiya zvichienda. But nhasi ndangoti ndikuudzewo kuti kana muchiteererawo malive, kana mabhilivha it's fine. Isusu we have nothing to lose. Kana mabhilivha kana musina, nangoti next time munhu kana aine nyaya yake ngauye nekuti ndaitwa so but screenshot, because Facebook inopasa. Inini pakatoitwa munhu anitemba neFacebook yangu, I can give him a screenshot kuti adivhita mari, and azviita. It's a process futi inotoapprova nemuridzi waaccount. Saka it's not that easy kungodivhita zvinhu zvemunhu. Kumwe kusatoziva, vanenge vachida kutobatsirwa. Ndosika vana gift varipo, vabateyi vana gift, vaisa vari kuita content, bateyi vana gift kalonga vaivai, vanobatsira ende vane uzivo, vanokuudzai. Musazouye muchizviexposa paFacebook. Munobudisa chikomboni panapa paFacebook, bvunzai zvimwe kana musinganzwisisi, so that mubatsirike anditi. Kuitira mangwana, so that iwe swaga swaga ndeupi kozvo? Iwo kole mufonereka iwo woita conference wonzwa nyaya yake, kwete ungohumana panapa. Right, thank you guys, thank you. Aiwa, pane vanhu handiti ndingoitawo live nchitaura kuti zvakamira sei, because munhu akaita zvinhu ka2 ka3 atone personal newe.
haisisiri nyaya yekuti maybe haya pane zvati itori personal, because haungati wakaita live 2 years ago woita the same live nesame issue, pesa porunguramba uchibirwa chete. Saka pawakaita live last time wakabatsirikei, zvoro kuti live yawakaita ka last time yanga isiri necessary kana usina kubatsirwa, chidzoka ka chitsvaga imwe strategy. Thank you guys, tigaitirari kanyaya kacho kanotonetesa kana kana musoro kanotodrena energy kuti nenyaya dzakawanda dzine musoro. Dai tatoita hedu live kuTikTok tichitobatsirana hedu mararamiro nemagariro eupenyu. Thank you the Queen of Peace, thank you hama dzangu the Wodzeko family, muriko ndikukonai, muri kupisa mastreet ndimega one family yakarongeka. Ndokutembai ene ndokutendai Wodzeko family nekufunga nekushandisa pfungwa. Hamungoteereri zvese zvese izvi zvandotaura, hamungoteereri, mutanga marizina. No, haiwa haisi nyaya yekupa munhu relevance, inyaya yengotaurawo kuti no vanhu kana vakanyarara zvirota vana muromo vanotaura. Kana uine nyaya yako unoziva how to handle it. It's not always chinhu chese chinofanira kunzwa pasocial media kana. Because panapa hapana kana heupe watowana panapa, nongochingoentertaina vanhu. Ndochokwadi. Saka next time vanhu ngavaite management kana mabrand akura, kana musingasakwanise kuamanage mabrand aya, because munozviexpose mukakanganisa zvinhu zvakawanda. Munozozviexpose. Tsvagai mamanager kana muri macontent creators kuitira mangwana, musazongoumane pese pese. Zvinokubatsirai so that brand rigare riri clean and rikure zvakanaka. Tinoda kutendai. Hanzi taneta nezvidhori, yeah, it's okay. No, hatishori content dzevanhu, but tongoti vanhu kushandisai pfungwa chete. Thank you guys, thank you for the support. Ndokuziyai Wodzeko family murimo munopisa. Vanocreata maghosti magwara aya. Our office is open for discussion. Manager wabva wauya. Anenge aine problem nataira kana namhofu, manager varipo, Mr. Fanu Masunungura, munondoisa maqueries enyu ikoko, macomplaints enyu kuna manager, vanodaira mafoni 24 hours. Hakuna munhu anokata foni azviiti. Kana wakukata unoarekodha kana kuti vakutuka. Kana wafonera futi chiita screenshot, ndafonera manager wandi vakasandidaira. Manager varipo, namba dzavo dzinogara dziripo papage. Saka takutendai. Tida kukutendai morara zvakanaka, at least mauyawo pa live pangu. Ndikutoona mabrands mahombe ari kuya panapa nemaghost mahombe. Thank you guys. Ndakutendai netumwewo tunherera tumachakuti twenherera kuti turi kuuya panapa tutara zina basa. Twakututenda futi nekuuya kwatwaita. Twabva kumapeji atwo hatusina content, twakuuya panapa kuzoumana. Twakutendai futi. Amushuwa mazvinzwira mega zvataurwa naNgoni Munetsi vari kudedzera hapana zvakadaro, ari kunyepa uyu, ari kushaya content, ada kushandisa inini handisati ndambobira munhu mari, handisati ndambodyira munhu mari. Ndozvamunoita kana mukashaya content munotaurana nezvemukadzi wangu Madam Boss.